Right, ini ndokumbira kubvunzawo kune vanhu vemasowe kuti sei vanhu veapu vachitadza kubatana neava masowe 2 akasiyana ipapa ava neavo sei vanhu ivava vachitadza kubatana. Saka ndokumbirawo kune vanhu vemasowe munditsanangurire kuti vanhu veapu pane katoreti kari kubuda then pazasi apa futi apa pane sangano riripo chii chinotaridza kuti vanhu ivavo vabatane. Then ndodzika futi kuzasi kwacho futi mukatarisa uku kune masangano ariko kwamuka kune zvakachita white uko masangano futi. Chii chinotaridza kuti vanhu vabatane ipapo nekuti masangano andiri kuona kuzasi uku 1 2 3 4 ari kuzasi uku. Then tobva tadzoka futi pamagetsi panapa pana Harare Drive pakona Harare Drive. Saka ndokumbirawo kuti mundiudzewo kuti chii chiri kuita kuti vanhu ava vasabatana pamachechi kuti vanhu ava nevanhu ava vanhu vemasowe ndokumbirawo mutipindure.